farira imbuku yedu yeshona nendlebeni ndo dzakateswa pokutanga nziyo dzokuuya kwake. Him 1 to 10 aitauri chimwe inotaura kuuya kwake. Tinogo timbomira timbopoza vijana timbodhuruva top 10 select nokuti unoti hai topane senhemu yechechi yedu we are 7 day Adventist inoreva kuti takamirira vanoti hai anouya chero tikanakirwa he is coming. Zvakavharwa inozovhara chiti even so Lord Jesus tanakirwa tavaka even so Lord Jesus paguva tafirwa even so Lord Jesus usanakirwa ukafumba zvinoperera pano vari kunofunga kuti vakanakirwa nezvimwe zvavanakidza voti Kristu timbomilai timbonakirwa pano. It's better there than here. He is coming. He is coming. Kumana matinonokera namba wainotinetsa ndogona kuiverenga kuimba inotinetsa asi patundo patakajerera chero paredhiyo vanogona kuti namba 1 vanongoreva zita rayo voti CD hatina rakweshera tomanya pa2 tokumbira kumana chingosimuka totichunira unouya ngarambi anyerere unouya Chotakatenchidzira hatake patenzi muruka chidika hatake patenzi chidzira chichisikala tauni tichasangana kupi akusirwisi kwatareka aiwa echikana kumhondoro zvinona kunasare achisaye wizi wechindiro we can just disappoint him and say this here. But the one is coming. Back home the talk is he still want to come with the king right? I know. What is the thing when he is? What is it?
muguta rakasiyana namaguta edu. Tine varume nevakadzi vakafamba maguta panapa. Let me tell you, guta iroro riri nani kudarika atakafamba. Ukaenda kuPretoria, ukaenda kuJohannesburg, Rio de Janeiro, Maputo, Washington DC, Harare edu, City of Kings Bulawayo, Lusaka pa Zambia, Lilongwe kuMalawi, maguta ane mkurumbira ose, Ontario, pane portion for the grace. Mahospitali eko kuseri kune mocha walikuwa wanapita kuzorapiwa bacha wakudi wachifamba maguta ane mkurumbira ane mawebisa ane maroti glittering in glamour but there is a better thing maguta yesa ane ma-breakout magetse ainda vane power challenge but vane guta lili nani inonzi Kristu ndiye kupenya ane serikeriwisi timetariwa inofata pinda pana bana ini shamla rizani zuri nante kuru nikitaura kutikini vakakuritisa kuyotemba vamwe vakanzi ndinouya ndozokuroorana zvino vakangomirira vakatonzwa kuti akarunga zvimwe vamwe vakanzi ndinosvika dambudziko rako rinopera vati pane anouya akasvika parufugwa razaro 4 days later vamwe vakanga vambouya vana kukonzera yani church vakasvika vafarisi vakabata maoko vakagezwa pamariro arazaro wakanga ati unouya tasokudhileya but paakasvika he charged the funeral to a party wedu anouya uyu vanouya neipati isi mutarakomana tampumburika uye oh yes. Hallelujah.
Mutongi unodinai tiri vanotonga makambani pano zvigaro zvekukwereta tonga uchidzisira Jesu chigaro unouya unodinai makanzera navose vanotonga masabhuku namasadhuru namadzishe tongai muri mukati maKristu nokuti unodinai unobuya shuwa unobuya Mwari anakisa madzimambo seri kweutongi ndosaka zvakazarurwa ichiti madzimambo achalaita kana tasvika kudenga vanenge vatonga in the context of Messiah vachatonga zvepamwe chete naye unobuya unodirai unobuya ende kana chinge asvikawo anokonzeresa vari kwakabuya vakamboya namatambudziko kunzi ndigarire ndinosvika kubva John akabuya nenhava izere mhepo muchiti baba vanosvika motondomirira una vana muwana aizve kuda muchanzi chiindaiseri kwebhazi titurunure pakeri yaona mudhara wakatokwana nechibhegi chake namasandara wakatokwana ushaya kuti ndokutouya iko stori yake ndeyezenophobia kwaindatiza kunoroga vanhu faraindadii nei uyu unouya achizarurwa makuva vakasekwa kavakomana hazvanzi zarazara zvikanzi uripiwa izidha pano isu tatouya isu maisi tinyima titatanga kuuya tanzwa Maria tavanja huni tavesa moto takiri na hari dzokubikira uripi maisi wonerwa naye uripi pakatoudzwa hanzi hana kuuya ipapo akatomboita kumwe vakanga vatumwa neshoko vakajamuudza ati chiya akatoronga kumwe gwendo masabhuku akanga ari pakati handichagwadzisi vasikana kuti ndauzotarisai munhu wenyu wakapedza machongwe makari kuri pano vatumwanga nezvinhu ndakandivaudza kana vanazvanhu dzangu zvikazoitikazve chawanega nehama mutogwa nehangama kutoedza Jesu mutogwa but wakazoti asvika tiripoivanaa 4 days later ukadzidza kuti Judha kwete mubhaibheri muti Judha mutsika yavo vanotenda kuti within 3 days kana munhu afa mweya wake unenge uchiri kuyangarara pamusoro unogona kuzodzokera mubhodhi munhu orarama saka dai Jesu akauya within 3 days
mbiri kuna Jesu. Vaiti tinozviziva mutsika yedu, mweya wadzokera. Saka Jesu akamirira for their hopes to be shattered, for logic to be shattered, for culture to be shattered, for whatever the expectations to be shattered. On the fourth day, akasvika akati mamuisa kupi? I feel like preaching now. Mamuisa kupi? Vakaita naichaibata parasakazarukwa. Akamira akati bvisa ipi. Iye anogona kumutsa. Chiri powerful chii kumutsa nekukungurusawo. Zvebwa zvidimirako zviriko zvaitsvakwa. Bvisa ibwe renyu nokuti chiguna ndechenyu. Razaro ndewenyu, bvisa ibwe renyu. Iye unogona kumutsa wakafa kwete kuporesa ane flu. Anoita sekuti haagoni kukungurusa bwere nechiguna chavanhu. Zvimwe zvinoda iwe. Togona kuimba zuva rose ranhasi tikanamata. Kana bwere risina kubviswa pana miracle. Unogara kugara muchechi ino for 20 years. Usina kukungurusigwa bwere mwoyo wako. Jesu haasi bota jumper. Haafosi muzvunhu zvavanhu. Haindafii. Anoinvitiwa. Chaibata. Pamasnacks edu. House bota jumper. Tupane unto kana Satan ba great controversy. Zvinongopindira nepower. Zvingopindira muzvinhu zvavanhu. Uda kusarudza taibata. Ndobva ndosumudza Lazarus so. Oh yes. Dzikabuda dzakaponga. Dzakaponga so. Zvikanzi musunungure dzakamuka pane ma resurrection maviri akaitika. Pane kungomutswa dzakaponga nemucheka. Padzangomira dzakadai dzakapombewa. Jesu ndobva azokomanda futi akati musunungure. I feel like preaching now. Vakarizarikta vakasasunungurwa. Amopora. Varikuva chakaponga, but vakamutswa. There is liberation in Christ. Mune kusununguka muna Kristu. For 30 years, Pastor Babatizo dzakangosungwa. Dzakamira padhuze neguva. Akurimi wakasungwa. Testimony yake nitobatsira vamwe vapenyu vakasununguka. Iwo wakamutswa but bound. Dziri kuzototongwa iko zvino navarwe izvi. Adzakabhabhatidzwa. Dzikawana visa hadziri vatete kwai ndinorewa. Saka unoona matete. Dzakaponga. Ndohwisa urombo. Dzakapongerwa mabhandeji machena. Asi dzirimo muchechi. Zoti uhlavatete nezvidhoma nezvindendere. Adzokigwa chegumi nawo futi. Zvamari yako. Tokurova mari, Jesu wacho hakushandira. Saka unodini. Tinofana kushanda chitendero ichi. Amen. Dzimwe dzakapombwa mukuomera mubudikana seti. Chero chindiro chikafamba chiri pamberi pake, kukandwa pamberi pake iswa 2 minutes 30 minutes chakaiswa chindiro adzikandi. Kana zvipinza maoko muhome kubata kuchisa buda kuite kutora kuti uye. Dzona kuti dzikapombonora so dzikaburitsa dzarasha. Dziko dzinotenda chivanhu zvakasimba kudarika Mwari dziri muno. Zoti vane faith fear not faith in retrogression. Because munhu ane fear anototenda kuti zvinoitika chete. Unotenda kuti zvinoitika chete. Ndinoroiwa chete. The faith inohlisa ndinotoroiwa futi. Ndobva dzatogwa Lazarus. Ndobva dzaitwa nazo. Dai ndiri niwaindiona. Mwari ambodzosa mana kandikanda munguva naLazarus. Ndamboekta. Pandaimutswa apa. Vanhu vachiimba uchiti wamuka ndaichichi ndoda ngorotsva. Ndoda ngorotsva. Mundikanda mungoroka. Ndakamira ndakadasi. Because wamutswa kahafifu. Zvokumhanya. Chine fresh anointing yokurara. Kwandaitonanga kwacho handinangi kumba. Ndaitonanga kumaofisi. Ezvitubhaya. Neslow imwe inomboitika iya wanetawo. Paindomanyiwa.
ndaisvika ndikati ndauya zonzi munodei ndoti ndoda death certificate. No death ndakatopuwa ndoda birth. Zonzi romwana wenyu ndoti ayo arangu ndarama muripo kura kudai kusina birth ndaiverenga vanhu naNazareta mamusina ndandinaro but ndakazopuwa death rangu vasati vadavidza ndototendekwa kwandinyorera death ndendabvunza sisi makanyorerwa nani ndonzi navamuhlanga kuti vamuhlanga hanzi ndi pakanyora death nangu uya kuno kudhara iyewe noruvangu rwakanyora death kunyore death ndichibvako ndanyorerwa birthing 1 ndodzokera kundorivhesanaka vapuwa majini angu komanda ndadzoka unozwa kana waresurrecta kanoklema zvako ndadzoka musystem bigger bolder and better triple B paanouya kavana mwari musasha unouya amen will be bigger bolder and better sezvakademusira pana Lazarus ndopachauya ndiko getting the eastern sky musanyengerwa naMwari zvinganetsa zvingadai unouya unodii unouya ndopane sele muyerise eZadventist tingaita zvese. Let's read from our pulpits, from our music. Kuti unouya unodii unouya takaseterwa izvozvo to give the trumpet a certain sound. Unouya tapeta commercial break. Vakomana tiri panambari 5 pa5 ipa. Oh yes. Akusipamulewa kumusaka. Aiwa. Kumusaka. Chipinza memo program. Tisakangana unouya anodi nai. Anouya these are enter hymns. Pa top 10 yedu. Zvakazarwa yake. Anodi nai. Anouya. Blessed are those who read. Nokuchengeta zvakanyorwa mubhuku. Nemhaka yekuti anodi nai. Anouya.
Tell your neighbor kuti unouya anouya. God bless you. Amen.